Right. Oh, Melinda. Ah, Melinda anodada manje, but anokanganwa. Melinda. Kwasei kwakasiyana Melinda nevamwe ndakapedza vese naye. vaya? Eh? Vamwe vese, vamwe vaya Vese zvavo ndakapedza navo. Ah, dzatanga. So funga ndiri Aiwa, munongozvikoresa. Vese vari 65 yayo vari kuzoyo. Ah, ndakapedza nawo kare kare. Ah, ndakapedza. But akanaka zvake. Eh, akanaka mai Melinda. Ko ko Melin. Haumuzive Melin? Handimuzive. Kana Midi. Midi ndiye akaipa mai. Eh. Imimi vanhu vese ava mukumbozvinyatso vamborana vanhu vese ava. Melin ndapedza naye, ndiye ndakatanga naye Melinda. Mandapinda Midi, mandazopinda Melinda. Ah, ndobva ndakazoti Anesu. Ah, tana Melo Mode. Ah, ndakafamba. Pandakazonoti, ah, kana na Kalienia. Ah, tatatozvipedza. Ah, imi munombonyatsozvifambisa sei? Nekuti zvinhu zvenyu zvinongoratidza kuti kubva muri mukomana, hameno zvazvakangoita. Kubva ndiri mukomana ka, chero mukomana wangu anoziva kumana kuti, ah, mufesa kaipo, especially nyaya iyi inosanganisa zvimokomoko ichichi. Ah, ndopedza one hour, ndopedza masports, because ona chero pagraft ndinoziva ndakanzi this week ndangoenda vasikana veva 5 6 mm. Ndakapedza nawo. Ndakatora umwe nomwe, ndakamaendisawo basa rake, ndikamuratidza basa rachaita. Ndatanga kutora Melinda, ndobva ndaenda naye Melinda, ndobva ndasvika, ndikamuudza kuti uchashanda mumba muno, ndoma unocleana, because ini basa rangu ndiri kungowaradza ka. Uchacleana mumba muno nekuita sei makicheni kwese uko, ndounoona kunze kune vakomana vegadheni avo, kutsvaire kunze waite sei. Mandatosiya Melinda pabasa pake, mandamupa madays ake, Monday neFriday. Ndobva ndauyaona Melin, ndobva ndaenda, ndobva ndandomuratidzawo Melin kwake, mandamuratidzawo kuti iwe Tuesday nechi neThursday uri kuuya pano. Vese vese vasikana vaenda ndakavapa. But muri fast. Ndakapedza nawo. Fast yacho yakanyanya, ndaichitofungidzwa kuti kuna vasikana vakatomira. Azvinetse, ino ndakangogara, driver achidriver, musikana ari apa, totora munhu, takutomuendesa kwaari kufanira kuenda. Inda kutodii zvangu, ndosvika ndangoexplaina basa rangu kumunhu: iwe uchashanda mumba muno, uchaita izvi neizvi neizvi. Vese ndakapedza Ah, naye. but makanyanya. Ndakatotsanangura basa ravo kwavari, vakutoshanda bho vanhu ava. But vana Melinda mai vanozodada, havazoti takavaratidza mabasa, takavadzidzisa mabasa. Ndapedza, ndio ndatanga kutopedza naye. Ndozvaanenge atongori. Inyaya yekuti takanaka, but ha, takapedza nawo kuvaratidza mabasa avanhu ava, vakutoziva zvavanoshanda. But vamwe vacho vanozombondipawo ma50 rand, haino drink, wakatidzidzisa basa iwe. Ah, makanyanya. Ha.